Sondoji. Direct. Right. Chimu chatodaro waka. Ndona chofanira kuri. Chari. Chofanira kuri. Hatuna torowa zvizvi. Manje. Hatutori mugie. Azvinofanira kugadzira. Aiwa. Hai mukangoti chero izvezvi totokala. Saka nyaya iri kuitika kandeye kuti movie chenge chine vanhu chapinda Sondoji, chapinda Wrong Number, chapinda Mabhero, then Tino na Promie. Andoi bata. Ndichange ndichidirector hangu ndirisera asi ndichazopinda mberi. Vanhu vandichazopinda. Tofanira kupinda 1-5. Chichapinda Wrong Number. Wrong Number anenge ari baba. Ichapinda Sondoji. Reva ini. Ichange uri Chikomba. Chikomba. Then Mabhero anenge ari mukadzi wa Wrong Number. Then Tino na Promie vanenge vari vana vaMabhero na Wrong Number. Indichange ndirisawira. Andosawira wana. Andisawira wa Wrong Number na Mabhero. Saka zvakawanda zvitsanangura kana wapinda mugere basi. Prom. Ukwazi kuti akugana baba. Wakutora unga drama kani. Saka wati gadziri. Manje uchaoti dani. Dino, ina njadi zvemadrama. Watichi? Uchati zvemadrama. Haina njadi ini Tino. Indau. Vana vakati diitakaekta tichaona mari. Izvo zvavasi kutipa. Ina njadi ini. Ya, unorevesa Prom. Toshandira maharasu. Saka yoda dressing iri kudiwa. Zvikombo zvakarwa smart. Saka wanorwa smart. Wanorwa smart. Inobva tobata Wrong Number. Tofana kutongopfeka heti ya Promie anopfeka heti yake, then Tino heti yake nehembe. Apakatoda kasutu ka. Kasutu bolato. Kasutu bolato. Ini ndotorowa chi. Aiwa. Ndotorowa. Saka nini rega ndione kuti ndipfekewo dzangu dzibasi. Mira zviti tinga tibva tangodana zvifana zvacho uripo tobva tagadzisa nyaya. Zvitori padhuze zvazvo. Right. Tino. Baba. Uyai timboita zvedrama. Iwo vakutoti dana. Uyai vafana wangu, uyai timborova chimwe panja toda kurova. Bari director chakapita chokuda ngotora mafana. Chotora. Akoma zvamazuva tiri kutora. Aiwa chakanyanya. Tiri kutora tofana totora. Akomanya chisajatanga. Right. Gara. Promie na Promie. Right, tauri nyaya iri kuitika komana. Right, tine drama ratoda kuacta wakomana. Saka zvatoda kuacta kudai so. Imi muchange muri vana, handitika. Muri vana va Wrong Number na Mabhero. Handiti. Saka apa taura kuti mutotora heti dzenyu. Mupfeka hembe mungotoacta nedzidzi. Handiti. Aini baba njadi zvakuacta ini. Indau. Choro neni wachadi. Mupengero fana. Indau. Ngofane, bona mukazoti takashuta yacherengu. Mopengerengu. Mapindwa negwi. Promie. Tino. Mapindwa nei? Atitumbo Nai Tino. Kana mchiti muchadi kuacta mune muchireva kuti kudiko. Andi makati takaacta towana mari. Yes, andakadaro. Magara muchaiwana mari. Atotanga taacta tozoita mari. Mari muchaiwana. Drama takaacta idutu. Izvozvo toda tobwera chimwe chitsva chiri kutora mafans. Iwe uda kuramba kuacta. Idutu awose. Asi tikutora akati dutu ndotigona mari. Tatenda maniwe. Baba. Inini kana musina kundipa mari kuacta hanchadi. Ndionekona wana izo ndo. Chika ndini netino. Kuramba futi kuacta. Isina tobura guru apa. Baba kubva kare vakamtiti tinowana mari. Nas, tata chidi. Munopenga imi. Mari munogara muchitoiwana every day. Handiti. Inini pose pandokutengerai mauniform. Pandei chikubhadharira chikoro. Pandei chitotenga mafuta ekusamuro. Mune muchitowana mari ipapo. Saka mukataura ndikupei mari imimi. Hazviiti. Munogoishandisa chii mari? Hapana chamoramba muri vana vangu. Munotoita zvandoda. Kana kuti muacte munotodini? Munotoacta. Zvamunotaura izvo ndezvenyizvo. Munotoacta ndai munotora heti dzenyu muacte. Nai baba, kasuberekwa kunobhadharizwa. Nezvakoyo Promie. Isati nakukumbira zvagwasi. Director. Wapana unopinda nomweya waringiona. Ava Asi havafani kunge vachititisa zvavanoda. Sondoji. Vakabatiwa pachiri kupenda. Ava vana vangu ava vandakazvara inini.
izvezvi ndo zvinotounza munyu neupfumba. Saka kana vakada kutanga soka wafana waipa. Saka izvezvi kana mukati hamuchadi zvemadhirama, mukarega zvemadhirama munoenda kupi? Toindasu. TV isiyo yega. Iwe Gwanzi TV ndiyo yoga manje. Unoenda kupi kumwe kwaunoenda? Gwanzi TV ndiyo yakakusumudza kuti usvike pakuzika kudiwa nemafanzi kuti kuna Prominent wakatozika unoda Gwanzi TV. Hauna kumwe kwaunoenda. Muno Gwanzi TV ndiyo maunotogara, ndiko kwaunotozivikanirwa iwe. Baba. Funlight Media kutotida. Kwana bosi Samelo. Wapana mazogutisa kumazviwaka. Apozoti kuti mutenderere kusuka UK Gwanzi TV komeni. Nayo kumani. Wapana imeke mugute kunyagwa mazviwa. Kwa ino tichi. Sunlight rekana Funlight. Funlight Media. Mati what funny? Funlight Media. Funlight Media. Imapana ndokabuda kuinda. But Sondoji. Apana waka. Pane munhu wakakuvafurira apa. Azvidudza dzavo idzi. Apa zvatoitaka togona kumbowarora kana nezvima 50-50. Auzvioni? Pana vadika 50 vanoshandisira. Ona chikuitika ndokujutiwa. Panoratidza kuti pane vanhu vari behind vapana apa. Ndokuti Funlight Media yoga ndoiziva. Ndoiziva. But timu racho riri kuharare reFunlight Media. Ndokwarobatikira. Saka vanogona vane influence kuzvipana. Saka isu ende handinoziva kuti nyaya iyi ndiri kutenderera kuti pasocial media iyi nyaya yemari. Handinoziva kuti Jati, Vovho, Netsai naOzemo takaiona zvepachubu zvakabva kuna Naisa. Takaiona nyaya dzeameno uchachiri chokwadi vakati nhema vati kwataiwana hatingazitauri zvepachubu zopo isisi. Apa vakatoita yavo kwanzi inonzi chikwa 4 season media. Teverwa nevanhu zvekuda varo futi. Chatova kuma100 tikachia. Saka ayo hapana vandakatiwa. Amen. Ndokufunga kwangu. Haimi kana mangoona zvichikodzera vapekati. Saka mirai tikupembi chana. Moda mari. Vapote vachita. Tamona kuti ndimakutaura. Ndoona kuti tingadi tikutsvagirei pambi chana. Wagadzirirei hapana wamazivana. Zondoji. Direct. Hapana watova mabhi. Vatomukabunga. Saka ndatura waya meno kuti vangadi vanongogurira. Saka tino na Promie ndakupai ishi $100 handiti mari yakawanda. Ndodurabadra mari yasari. 100 yakawanda. Ibhuru iri. Waya. Waya hapana mudhasi. Imbopa taurai makabata. Taurai makabata mari. Tino torai mari mugurirane. Saka muri kuti kudii? Iwaya ndo mari iripo. Promie atotambira. Promie yakawanda ka? Kuna Promie zvatovapo. Zvatovapo. Tino torai mari munogurirana. Togurana pakati here. Aiwa munota 50-50. Ndokandogurira pawaya uyo tora 50 wotora 50. Azvitori naniwo mutondipa yangu wati. Aiwa Promie gara neyoyo. But hapana vakuda kuti jairira manje. Ibhuru iri tsana. Hapana kana mukanataka kuramba bhuru manje. Alright, hazvinetsi. No. Apa hapasina kuramba. Handiti. Iyi 50. Moenda monodi. Hamona zvekuita pane iyoyo. Mungati hatina kukupa yo. Zvaita handiti? Zvaita kati ndimu. Zanaka handiti? Zanaka. Ichimhanyai motora heti dzenyu. Mhanyai motora. Ndopinda muaction izvozvi faster. Isondoji. Hadzisi pfungwa dzavo idzi. Ndinoona kudaro. Hadzisi pfungwa dzavo. Bozivo vega vapana vangambotimukiri. Kwangwarisa. Pana munhu ari kutionesa. Kwangwarisa pane munhu ari kuvhura maziso apa. Boys. Mapinda muaction. Ikozvina aiwa. Oni manje Promie kakuvara. Amoni manje wakadai wozoti wakaboga. Pakwete zoti kwaheku hatipuwi mari. Shoma. Mari kai. Iri kushandirwa nemunhu mwedzi. Ishi. Mwedzi wose 50 tinoni. Ishi. Hausigerwa aiwani.
Promie bhuru iri. Maticha anoiwana. Kuna ticha anowana Ticha wani bhuru. Maarati Jesu. Iwanopowa bhuru muruoko. Dai. Ticha unobaya mabhondi Vachitiemu. Ayo handiwa. Handiwa kumana. Kuita zvekuita kufan light media kwenyu. Unoda